Welcome, ladies and gentlemen, to Deb3 TV. This is your number one soccer podcast in the land. It's a pass and move, the name of the show, proudly brought to you by Deb3 Events, Deb3 Media, and also Deb3 Studio. And today with me in studio, ladies and gentlemen, I've got a surprise package. This is the first time in the show where I've got to sit down with a couple. Mr. and Mrs. Hloka. Yes. Welcome to the show. Nyalamugela turukwazisai tugamchirai pachirongwa. Aiwa. Tinofara zvikuru kuvawo nemi nhasi. Mama. Lathi siyathaba ukuba lani namhlanje. Awuzwakele. Kapo manyama. Yeah. Hey, was speaking football. Ngiyazi ngiyajabula nxa ngikhuluma ngebhola. When I speak football, my face just closes. Yeah. Ngiyalaitha ngiyajabula kakhulu. Can I have a brief background ngani nje as a couple, Mr. and Mrs. Hloka? It's very rare ukuthi nihlale phansi le cup ngikhuluma ngento A1 ngebhola. I'll get to the team part. Mfuna ubalazi laba bukeli bebelazi nje mbijana. Siyabashota abantu ebhoreni man. Yeah. Aiwa, no problem. First of all, my name is Comfort Hloka. I was born in Berengwa, but ndakura zvangu mugweru. Okay. Gweru ndopamba. Saka I just got married to my wife. We started dating 2017, did it? Tichiri kuchikoro. All right. Yeah, and then we married each other. Pamusoro pezvose tiri vanhu vechechi. All right. Yeah, tiri mapostori isusu. Okay. Saka tangofariranawo muchechi. Tikakura nanhasi tichingori muchechi. Yeah. So takaita life yedu machallenges tisangana nawo pamwe pareruka pachireruka wanditi up to tikamuenda South Africa tikamunorarama ndobva tasodzoka. All right. Like now time muno muZimbabwe. All right. Antimon. Life yedu yakakura tikada kuexplain tosora munomu. Totovhura novhero kunyora kubhala ibhuku. Singabhala ibhuku. yakakura. Tine program yemabhuku. Togodaidza vanyora bhuku. Yakakura mozindodana and it is so interesting. Okay. All right. Let's get to the matter of the day. I understand you have formed a team. Yeah. Mato form a team, Kombo United Football Club. And is Zino we are saying kuti mozofunga kuti mama, because I know it's very difficult to do. Utaurena madam ngati, because you see most chairmen, Yeah. you know, my president, one my problem with mama. Would you form a team? There is a structure. Yeah. So what made you? Would you with mama? Let's form a football team, Kombo United Football Club. Izvo zvakaita ndezvekuti chitanga kuti zofuma football club yedu handiti. Tangotanga sezvinhu zviri fani. Okay. Yeah. Ndichisvika tichitanga kubva kuSouth Africa uko. Takasvika tikagara inzvimbo itonzi Kombo. Tori community. Okay. Yeah. It's a rural area though. Okay. Saka tichifika kuna parents ndokuna mama vavo. Ichitiro kugweru kasa takati pasenda bo. Takaenda kugweru. Takada kuya muno Bulawayo tobalanzisa. Okay. Saka taona nzvimbo mukombo tikatovaka from last year tikabata pedza. Tikatova okay tatosetla ndo nzvimbo yedu takusetla inwe. Okay. Saka taitsvagawo zvima business opportunities. Vhura zvimashopu, kuita zvima-agriculture, tinotorima muriwo, macabbages pachiarea chedu. All right. Handiti. Totoita zvinhu zvakati one day. So vakomana vebhora vachitoonawo tichisvika muarea. Boys vaitamba masocials areas avo. Zvimatimu zvavo zvaitamba. Vangouya vakangoapproach vakati mambo tinokumbe mutibatsiridzewo. Titengewo chero jezi. Chero ngotitengerawo mabhora chete. Animona. And then tikangoti it's okay. Ndobva ndazoenda ndikanoonawo magames avo avaitamba. Okay. Ndakati these guys vanogona kubhora.
but unotoona zvokumusha kamwe angatamba neshoti yebhora yeadidas Yes. Nike kunokuku akutamba ane pushi Manje uchitaura izvozvo Premier League takamboziona izvozvo. Serious? But anyway, tichasvika ipapo baba. ndovanati okay these guys are no talent Okay. but takangoya mbrand dzangu chekuti talent yevakomana vairi kufa bcause vakaperera munomumu akatamba sotobva tamunoti anogona tomufarira tomusumudza what about tomorrow achazoita sei handimona Yes. and then ndakabva ndataura navo vakomana because area inonzi village 5 pandaitaura ndikati ano since mune timu yenyu imimi yainzi Super Eagles handiti kuti ndikutengere zvamakumbira ndine zvanoda kuronga ndine zvanoda mbodraft for first of all ndofana mbontaura namadhamu. Yes. But after that we promise kuti pane zvatichakugadzira kuti talent yenyu inde kumberi takatombogara vakabva vafunga kuti akuda takanganwiko tichitaura namadhamu pakutaura namadhamu anenge ane zvavoka ndombodawo mandiro ndoda maspunu Yes. tikambotanga taita kuti okay vatange vaona mandiro avo maspunu avo but atikati gare toti kwawafa timu yaya handimona saka plan yanga iri kuti okay tisponze timu yagara iripo yeSuper Eagles ndovarejisa muday 3 ivo vakomana vachona so ndakazobva ndazoita tournament ndakahosta mateams 8 muarea imomo. Alright. tikahosta ndakavaisa $200 kuti the win anowana mari number 2 number 3 number 4 so ndakabva ndaona kuti ndikada kusponza village 5 chete what about village 6 7 10 kuti wena vanhu vakutamba bhora vakawandisa ndikabva ndati no rekedza ndisiyane zvokusponza team yevillage let me create team inonzi Combo United which means taunita mavillages ose so we are selecting my best players kumaclubs agara arimo tichimatora tichimaisa uko handiti saka tisati tatanga kucreate yedu team yedu ichiri id kuti tofanira kuti tiite so nditi as long madam angoisa green light takutoenda kumberi ndo kana tiri mudene kana ndo financial manager wacho government yatona kana ipapa nditona chero munhu chino muwallet kutokumbira animal ndobva vachitipawo yekuti chi start. Alright. Because ndakatanga ndatsvaga kuma social media timbosangana nezvimbavha ndoda kiti oto unonzi deposit mari ngati no apa ndi utazotaura nevanhu kubvunza ndobva taona timu yedu yepassport zone. Alright. Vakabva toti no we are kutown vanhu vari very credible. Sterek. Alright. Usati waendera mberi mina mbuye kumama mama ubaba sebuyile la sebonile abafana abadlala ibhora sebuye le idea wafika wayifaka etafuleni uyamukela njani kumbe wena ule history yebhora yokuthanda ibhora? Khonapho ngathi mina angisomuntu othanda ibhora. Okay. Kodwa njengokuthi mina lo baba siyikhaphu into siyenzayo siyenza sisonke sindawonye. Into engayifundayo ukuthi nxa lingabambisana lenza into liyi-1 and iyaphumelela and liyayala liphumelela lisiya phambili. Kodwa lingayala lisenzo ukudonselana ayikho into ephumayo lehlala lingabantu bemuva. So into engayifundayo ngakuthatha ngakwamukela ngathi la ngumbono wakhe ngoba lami kusasa ngizabuya lo wami umbono. Ngizafuna ukuthi awamukele. So ngawuthatha lami ngawamukela ngayenza sabambisana sayenza into enye. So njalo silethemba lokuthi I hope lento le iyaphumelela isiya phambili. Ngibona ababukele labo mama because isithwala nzima nxa ule Champions League remote munotoro munorara ku bedroom fast bozo ndabona bora. I hope abantu bayafunda. This is beautiful. But to be honest inini ka nasi munobhora zvakudaro inda yemunhu wekwaya kuchikoro. Alright. Kubhora tazongo vanhu vaye kuti tati padhuze nematicha kana kuchinzi kutambwa bhora kunodyiwa chingwa nemaorange crush mutongokumbira kuti handikuda kupindawo moenda but kweri kwatazikanwa kwaya. Alright. Zokuimba ndozvataita saka zvebhora zvemurumewo zvezvirimo mubrain handizimona saka ndakazora vanguda kuzoonaonawo kuzoita serious nazvo before mudhara wangu aitambira bhora aitove division 1
Alright. mudhara wangu aita mabhora stereki takangoratidza kuti mudhara wedu ndiwo bhora Alright. aitonditi haiwori mwana wangu chirudzi unoita zvekwaya ine baba vako ndaitamba bhora ende vaningira vangu veseka vanotamba bhora Alright. even chero blazi yangu haine makumbo akatobhenda ebhora saka ndangoti hatizofanani mumhuri but Matalent. at the end ndichazowana chanichamira nacho pabhora kusapota zvamakabva nazvo kumberi Yes, handimaona yes, tatoenda nako kuna naScott stadium tichinoona bhora kuna nabhata tinoona bhora tichitosapota highlanders Alright. tisati tomoziva kuti what's going on ya picture taingodza kuti kana bhora pachitangwa nehighlanders kana bhora rakunopera zisati rapera mafanira kutobuda muground bhosi mukagara murimo mati rave kuzvi70 kwenzi handei yakadyiwa katimu kokazogohesa kwenzi handei munomuona mai kugedhe ukako bhosi paigona kuzomanyiwa ndiri kupaza ipo baba so mama atobvuma ati hai baba ngatiende mberi neplan yedu iyi what happens is matoenda kucommunity okay boys mati bo sandakaita manje tapedza kudero ndabva ndatanga kutawo kunatso kudhirowa zvinhu zvangu ndinatsokuona okay madisadvantages nemaadvantages zvatira kutanga yes handiti ndikabva ndangoti okay since tichira zvedu tiri 2 tikadona tadona yes but nekunamata kuna mwari toziva kuti zvichaita se zvichabudirira ndobva ndachiudza vanhu ndakatanga kuenda kuna sabhuku kumaarea that handiri kufunga kucreata team inenge yakamira so Kombe United inenge ichisanganisa mateams ese emuarea sabhuku akati nyaya iyi indiri sabhuku wearea chete wadiwa enda kuna chairman kuna kansela ndikaenda kuna kansela tikasangana nekansela ndikabva ndamuexplainera kuti ano iyi timu iyi ndeyebhora toda kusimudzira talent yevana ndezvandaendaiwonawo because ndaitoenda kuti ndinoona mabhoras avo saka ndava ndavaexplaina ngati ano da kusimudzira talent yavakomana vabude madrugs futi vabude mazvinodhaka iti tikadava something chekuita ka vanenge vave busy handimona ndikava ndavaexplainirawo saka ivo vachavaida kunzwisisa vaida kunzwisisa kuti ndiri pabhora here kana kuti maybe mangwana ndozoonekwa nda kuzonzi vhotirai inini ndikati no timu ndeye iri neutral timu iri neutral haine kuti kwai uri mupostori uri muroma uri patipi ndiye kusimudzira talent yevana ndikavaexplaina vakabva bozve kuti that's a beautiful thing then iprocess maita mapeza tataura nakansela vakabva ndirecta kuna chairman wemunzvimbo futi chairman ndio patakazonosvika ndikabva ndaexplainira vision yangu futi kuti purpose yandinoda kutira team ndiye kuti chii ndikabva ndaexplaina vakabva kuti chinhu chakadi chakanaka vakabva vatotiti as soon muchingopedza kuregister kuti tione kuti munhu angu nangotoda kuita timu ka yopera ivo mati muda kuregister ndikati ndoda kuti ndiregiste timu yangu so that vanhu zvisaramba zvichifanana nematimiro avari kuita vafanira vaonekwewo nenyika kuziva kuti vane talent nditika and then vakabva ati no isusu atokwanisa kuitira chii chaunoda kwatiri ndikati hanji anongoda kwamuri support yenyu vakabva ati okay mukange mapedza kuregister tine land yatogona kupai kuti chero mukazoda kudevelopa ground takapuwa ground redu land yedu chiri miti vakanzi mo apa area iyi for free handiti saka totoziva kuti haine ground redu sekuti mwari akazotikomborerawo tikakwanisa kuwana vanocheka miti vachitema miti iya vachididiri handiti so mna senhle mfaki prayer yiko kona pana handi waona Hard Rock yakavaka stadium first kuvaka stadium ku rural area amen yes so zvese mapedza mataura masangana here nechallenge kusanganisa team because I know unoda technical team unoda maplayers kuti team ichitangisa makasangana nemachallenges uchifamba nzira iyoyo mama ukoyoza inovape khuluma ngamachallenges kuti ayi lapha sesithwele nzima ukuthi sithole ucoach sithole uchairman because iteam into enkulu kulabantu abaningi behind ukuthi uze uhlangana ayisuke eground kuphela so far ngathi ngaqamba amanga ukuthi kulama challenges
ukutholile ukuthola ucoach kumbe njani hayi awukabi lama challenge asekho. At Deb3 Investments, we deliver excellence through 3 specialized portfolios. That is Deb3 Events, Deb3 Studio, and Deb3 Media. In our studio, we provide high-quality audio recording, production, mixing, and mastering, serving musicians, voice-over artists, and poets all alike. To top it, we have a rehearsal space suitable for bands and solo artists. Deb3, your satisfaction, our priority. Visit us today at our offices, Office 11, Usain Building, located along Joshua Nkomo Street between 14th and 15th Avenue, or connect with us through social media. That is Deb3 Events across Facebook, X, Instagram, and TikTok. Or give a call or a text on +263 71 691 9313. That is +263 716 919 313. Or email us at deb3.3@gmail.com. So far. Okay, so the community was ready. Community was ready in the So everything you picked from the community. Yes. Okay. takapika from community, and then ndakabva ndati since mucommunity medu andisati ndaona coach ari ane certificate. Okay. Saka ndo ndakazotora coach from town. All right. Because ndakati andisingoda coach wekuti team yedu inozongopera muarea. Yes. Isu turi kutoti toenda kumberi, saka tava taka coach chai. Yes. And then maassistant ake ndiyo muarea. All right. Yeah, tikati isusu purpose yedu ndekusimudzira area yedu. Yes. Saka tifanira kuzonyanya kutiza. Yes. Takangozongotora head coach from town, but maona ngiri ndiye mukati anditi. And then my players atinanyanya kushungurudzika kumatsvaga because paitambwa ma tournament aya taitonyora ma best players. But angobva taita kuti zvingova open for everyone. Either unemakumbo ekwa left ega or ekwa right ega unongouya kuground. Yes. Nditi wostraina une vamwe uchingoti ndiri pavi. And then tichazova nema best players ari mukombo imomo. Saka so far vari kutraina every day. Pama age group apa wanga uchitarisira bafana vane makore mangani kusvika because matimu akawandisa kana achitangisa vanotangisa se development side. Yes. But if looking for it, I know unoda kuti ite professional. So wanga ukatarisa bafana kana kuti mix masala che. For now naida kuti like that now bafana vedu vamwe vachina ma 17 up to ma 30 ndo age mate kuti indofamba kai. Yeah, but tadoisa announcement nezuro. Okay. Tatoenda manda 15. All right. Yeah, takutanga futi vafana tutamba navo tikaona kuti akura tomisa kupi kuti vakuru. all right. Because matimu akawandisa kana achitangisa vanopfekisa machallenges akawandisa. Ndaona loko ndaona kuti apa pane vision apa pakarongeka apa. Yeah. Vision yeteam ndeipi ndotanga na mama vision proper Kumbe siqale ngoba vision yes. Okay. Vision yedu sezona nambotaura kuti toda kuenda kumberi. Anditi team tutakutorejesa muD2. All right. Yeah. Fanira kutambira muD2, and then vision yedu atida kudzoka kumashure. Toenda kumberi. Tikakwanisa zvakanaka vakomana muD2 momu tonoti muD1. Yes. Wazita kumbera muD1 achamisa matimu zvese muD1 zvana. Tonoti mupremier hatonovarova vesa naye. So you believe in the boys in the good talent? I believe in too much. Mama leona usuke wababonena bafana nje ngizwile ukuthi wasebeqalisile ukutrain. Ngiyake ngihambe eground uba behamba siyahamba sonke ngiyake ngibabone sibili bayadlala and bayatshengisa ukuthi like abantu abale potential abazimiseleyo into yabo abayenzayo. Lokho kuhle sibili eselikwenzile yazi ngizwa njabula abantu bayelokukhala bosithi kanti thina sila yini imbinga yini lathi abantu ukuthutsha Scott ukuthutsha abesiba lama team kanti sike sabona iadrock esikhuluma ngayo la ngenye imbinga esibuyile. So labantu abasebenza ukuthi ibhora ngumsebenzi yeah, for abantu abaningi lina lifuna ukuthatha i-team ye community lani lifuna ukuyiprofessionalize in that state. Yes. Ukuthi liphakamise ikombo United. kumbe beliyenza just ukuthi ayibhora olani likhayela ukuthi likhayela be like a proper professional side. I want to be professional because even chero vanhu vachona tokutoisa mu team
like kucabinet tora nemapepa. Yes. If kana uchiti team manager unofanira kunge nemapepa ako emanagement. Yes. Saka toda kuti zvinhu zvive professional. Yes. Toregister team yedu zvakanaka zvekuti kana mangwana chinzi team yedu kunotamba muScotland neScotland Kombo inosumuka ichiti kusupporta our team. Yes. Yeah. Ichava professional. Yes. And that is why we're trying to do our things in a proper way. Hatitoda ngoti tungoti bhora toda kuti iwo nzvimbo yedu isumukewo. Vanhu mamusingatozivi nekombo Yes. But makutoiziva. Tozivikana. Kuna munhu achatozoiziva nekuiona. Trust me, kune ma-viewers ari kunze kwenyika apa maripo muno they will know kuti kone team inonzi Kombo and vanenge vechitarisira kuti vanenge vesinzwa kuti Kombo. Speaking about that, if you see, because speaking about professionalism, you need a proper, like mateam anofana na Bulawayo Chiefs, a team anofana na Scotland, uona utari kuita sei, they've raised the standard. Ndo wati kutokopa mwacho. Yes. Ndemubvunzo wangu uchiuya kuti mautobvura here kuti tova nema-social media pages edu kuti preparing kuti vanhu vanenge vachingoziva neteam. Ma-updates chichichi. Ma-updates tine WhatsApp group redu, tine Facebook profile yedu fona yakanzi FC Kombo. Kombo wachina na C atinazoisa K. But tichazochinja tozoisa K proper name. Vatone about 5,000 followers. Which shows kuti community iripo. Yeah, for sure. Takangoti create nova takangokanda mugroup. Takati vanhu vakatanga tofollowa vachiona. Saka during time yematraining tichimboposta vanhu vachingoona progress yedu anditi. Hatingazviti hedu tiri Mpinga sana Scotland sana team reHard Rock. Yes. But we're trying. Yes. But tinapo ipapo. We wish kuti mwe munhu aende kumberi. Yes. Because we believe kuti Mwari the reason why akatipa ichichi hachisi chedu tega. Yes. We must give back to the community. Number one. Andimona. So toziva kuti naMwari achazarura one of the days. Yes. Kuti zviite because apa hatisi kusupporta madrugs kusupporta chinhu chakaipa uri kuwerana kuvanhu. We are trying to build something. Yes. Saka Mwari anodawo chinhu chakanaka. Yes. Patikuita zvakanaka we know kuti Mwari achapindira. Pateta kuti mari yakupera Mwari anongokaka angoti 100,000 akakomana. Yes. Vakaika ground. Yes. Andimona. Saka for now mukaona kamera patimu yedu yakapfeka vinjo yekutraining moti yabva kana mheno kunyika ipi. It's a professional akachena mande matanga nemhunzo wamama. Toziva mama kune matimu evakadzi these days bhora riri kutambwa nemunhu wese. Kune plan here kuti sisi matotanga neKombo Football Club yevakomana kune maplans ene kuti baba ngatiseka vasikana. Yeah, iplani ikhona because like ngake ngathi ngihambela ngase side ngachesana labo mama babedlala ibhora balanda abeKombo futhi abeKombo balanda kutsho babe sebeke bezwa amakhona ukuthi ubaba ngale balanda bathi mama siyacela usi-support lathi siyacela ukuthi at least usponsor ngesomething ngathi hayi la mina zazama ngengikwanisa khona ubaba la esakhuluma savumelana ukuthi okwamanje njengoba ekhulumile ukuthi sisazama lathi singabantu abasazamayo asilakho kuningi but siyazama ukuthi nxa kusuka kulokhu lathi sibuye futhi kubomama sibaxhase lawo sibasupport sibasukumisele bephezulu. Mina netball lami ngakhula ndidlala netball actually but isoccer hayi lapho nezikale soccer ukuthi le netball uzayifaka futhi ngakusiya phambili ngizayifaka ngoba le yi favorite yami ngithanda mina into engakhula lami ngiyidlala. So ngithi kubo kulabo mphosa labo rentals le ndaba irelegate labo mama ngithi watch out iKombo yabafazi iyabuya. Okay, asibuye kuma player. Okay. Ngizile umuntu usukhethile wakhetha and sufuna ukuthi uyiregister ku Division 2. Yes. So do you now have the number that is required ukuthi now we've got now our team or you are still in the process of selecting the required number? For now tichiri mu process yokuselect. Okay. But for now vanhu vatinawo vachona they can play. Even nje tikadaidzwa kunzi yamutambe neScotland we are ready. Yeah, but naida kuti at least tikawana number maximum of 30 players. Yes. Yeah, toziva kuti
muarea yedu anobuda varimo maplayers Okay. nevafana tichisimudza vachiuya Yeah. because toziva kuti maybe vafana notamba toona 2 minutes atamba mpana toenda Yes. iti tine vanhu vashoma takusati tichidona takatobhusa kuti tikasvika kuma-30 but for now kuma-20 vanosvika Alright. hai tori timu yakatokwana toti kana titotraina most of the times totoita 11 huku 11 huku vachito Alright. Because kune vamwe vari kutiona manje. okay Because vafana vebhora. yeah Vakatonza kuti pane timu yakarongeka. yeah vanhu bata Unoona ma-new faces ari kuuya kuti netisingavoti kunyepa yeduka timu kurongeka yakarongeka I know what I'm saying is vafana vakagonzwa I'm getting the point ndiri kunzwa kuti unoda kuti timu ive yekukombo Yeah. but vafana vakaona and vakanzwa kuti kune timu yakarongeka yekukombo these days kune ma-agents futi yeah foni yako ichanenge iri busy vachida kuunza maplayer yeah for sure varivhonyezwa here vavhonyezwa mama ya tinovabvumira tinovabvumidza because after all tiri mazimbabweans yes ende tiri mubulawayo handiti At Deb3 Investments, we deliver excellence through 3 specialized portfolios. That is, Deb3 Events, Deb3 Studio, and Deb3 Media. Our events division offers professional PA system hire, lighting, and stage solutions, backed with skilled technicians ensuring exceptional sound and presentation. Deb3, your satisfaction, our priority. Visit us today at our offices, Office 11, Usain Building, located along Joshua Nkomo Street between 14th and 15th Avenue, or connect with us through social media. That is Deb3 Events across Facebook, X, Instagram, and TikTok. Or give a call or a text on +263 71 691 9313. That is +263 716 919 313. Or email us at deb3.3@gmail.com. yes ende tiri mubulawayo handiti saka handingazombosiye mumwe munhu zimbabwean person like me just because ari mubulawayo ndoti only for kombo tinotora because tova kusimudzira talent yavo yes vese vanouya and hapana unzwa uyu tomuziva takatova kudze marules kuti even tiri kuziva kuti uya best player timu yendenyika kukauya mumwe anoda anopinda timu yekuti tisimudzire vanhu Yes. handimaona saka tinoziva kuti obvious definitely vedu vemukomba vari kuenda vari kutengwa vari kuenda chatozivani vachabva kuno kumatauni vachiuyawo Yes. takuzovatengesa vachidi but for now ndaida mutanga ndapusha vafana vangu vemukomba Alright. vambotanga vaenda Alright. team is open for everyone hai pari kunzwika pane matimu atiri kuona these days bhora is a serious business Yeah. tingataura kuti community team chichi but football is a $1 billion business tiri kuona matimu anofanana naGwanda Pirates vari kuita mugwanda ukapinda mugwanda unongoona munhu Gwanda Pirates jezi even ukauya mubulawayo kune Bulawayo Chiefs unoona munhu Bulawayo Chiefs jezi chichi zvakutosiyana nematimu ekudhara matimu ari kusumuka anounderstand kuti bhora ibusiness what are you doing kusecure kuti this team also becomes has also a model yebusiness at the end of the day kana kuti maideas okuvhura shop regalia vanhu vekukombo kana uchipinda mukombo utoziva kuti pane Kombo United apa handiti plan yataida kuti tivhure shop yatichange tichiisa zvinhu zvedu zvemasupporters ese either majezi munhu akangoda jezi makepe zvese vachange vachizviwana besides futi tichaita project kekuti mari irambe ichicirculatawo mutimu because we don't know about tomorrow maybe mangwanawo tomuka asingachakwanisi kuti tiwane $100 kaikaya timu apa tichida kuti iende kumberi zvodhakwa kumada transport kuti anotamba game saka toda kuita project yedu as a team yeCombo United team yekuti katikati kuita zvehuku nditi mari ide ingobva imomo vakaita because tina vakomana mukombo imomo havafaniri kufamba netsoka handiti vanotomira paroad vachikwira saka tina vakomana totopa transport vachiuya kutraining ta ma10 awo vachiuya achinokwira saka mari iyo haifaniri kuramba ichipinda mamwe yedu saka we are planning kuti tive neproject yedu nekashopu kedu kekuti vanhu vachida vanenge vachitenga mari ichingodzoka beautiful wataura chimwe chinhu chakakosha transport
you'll see my teams, division 2 teams, division 1 teams, they've struggled. Mama ubhadara marefu, mama uyenda uma away games. Yes. Because we are based in Congo. I believe nanga mushitamba nema team Armulawayo, Chichichi. If you also sorry that on out here transport we are covered. Once we register, we're going full out. We don't have this kind of problem because I think this was no rama team agawanda ku travel. Anditi. Transport ya tangati tichakarongeka. Though tichita ikuhaya. Nditi. But mwara akatikomborora atizoshaika tikabva kwandamo. Katozongonya kuti Combo United. Yes. Ngekuti zati ma players edu arikudi arapati for now tichiri kuhaya tichikutokumbira mota dzevanhu tokumbira mutitakuru tineka 10 liters kepetrol votitakura voenda so that but we promise kuti ma games ese vanga matadzi nokuti tasha transport Amaka matadzi. zviti plus tiri pa main road ka maenda Africa kawandisa kungomira kumana pinda mbus blawa toto zviti. But going forward, I understand it's really nyore kuti moita zvinhu zvenyu. Yes, mama tonyarara ndoda because you know kuti why I like this kuti mudzimai support nengirigini team and ne vision yakanakisa team mama going forward team next day because zinenge zvatosiyana mudhara kati pana pa mama mari usavi vafana vanoda mari kuti tiende kubulawayo mune maplans here mutarisa kuti mubatsira here mudhara kuti acha struggle ne angatwali nzima team siya phambili because kuzaba fika isikhathi sokuthi maybe engcezo kusiba nzima asikwazi but ngoba la plan ifoundation ibe khona ukuthi sisupport i-team lapho support umdala i-team ibe kwathi next day ngoba next day ziyabe zikhala labeli travel hayi ama-plans akhona wona ukuthi ubaba ngimsupport lami yabe mbamba lapha embamba khona maye ngathi lapha mbijana lami ngithi baba bamba ngala sincedisane sesivala baningi abasebezule ukuthi sowule Combo lithini kubantu beCombo abasebekwazi ukuthi next day sile team eyabidlala ku division 2 sibathembisane going forward sesivala. Okay. Chinja toda kukumbira sikwane ukomo chekuti tikuda full support yavo. Support chete and then isusu on our own would promise them kuti team changa chifamba. Team ikananga ajera iri yepasi ngavaitarisire kumdenga by next year teta paringa kuona vana vavo pa TV aizozi we are not going back. Yes. Saka iyo chatungoda kwavari chete isupport anything and isusu hatiri very friendly as a couple hatisi vanhu vai vari hard yekuti hatitauriki navo pavanenge vachida kuona panenge vachiona pada kugadziriswa kuti team igadziriswe vanofila free kuya kwatiri guys gadzirisai apa pagadzirisai apa tichikurawo sekuna mutaura kanenge ati ini ndakuranisa kuti ndiri munhu wekwaya tinodawo vanotoziva nezvebhora racho nasi too much handiti vachitipawo muono handiti vanhu todavo vanhu vanoda kuvaka because toda kuvaka unoti vanhu ndazotoa advantage hatisi vanhu vanoda zongobenefita apa chokwadi because mozi apanoitwa zvinhu pana vanhu ndazotoa advantage toda kuvaka matodona varipo vanoda kudhiliza saka tikuti hatikuda vanhu vanoda kuti kuvaka vana vavo handiti maona saka ndozvati but promise ndeyekuti hatikunda kumberi hatikunda kumberi. Mama last words kuvanhu veCombo neZimbabwe neworld at large because now the world is a global village tiri kuona nevanhu vari kure vakutoziva nezveCombo. Alright, mina amazwi ami okugcina ngokuthi ngisicela isupport nje just from abantu beCombo njalo labanye ama-sponsor angabe khangela angakwanisa ukusincedisa even nge-transport because i-transport lizwile ukuthi sisacela singabantu bokuthi sisadinga ukuthi maybe singadinga umuntu sithi sithele fuel or what lokumbeni ukuthi sihike yikho engakutsho kakhulu okungasikhathaza kakhulu ehambeni lwethu lona lolo kodwa hayi silethemba lokuthi sizonqoba noma kanjani. And then sesivala anyway where people they can there's what Facebook page any social media pages tomayisa pasi vanhu follow ningirikini pane yakanzi FC Combo ngeFacebook Facebook but yazonatso kuchero nyanzo kunyora kuti Combo United zvakanaka and then TikTok we are planning kuti tigovhura alright and then
YouTube Okay. tikupulana futhi kuzovula ndike ngonzi Combo United futhi Alright. for now tani ngofanele usa ku TikTok yedu account boys ne TikTok account yedu Okay. inonzi Khamendi Sindi Okay, ndichathi menza isebhasi papa vanhu ndopata vaona. chimbopota kusaidi kuti posta zvinhu zvedu zvebhora ipapa Alright. but yebhora specifically iri kufacebook Alright. nditi Hey, isikhathi sesidliwe ngumangwe kunenge besingakukhuluma ngekhombo but sisazobuya abantu basazobona into eziningi ngekhombo. yes Yeah. Anti kulama friendly lama game lama tournament abuya yazayo. like Sunday yoyi Nice one. So abantu lisazobona okunengi ngekhombo lizalandela ama social media pages sizafaka le number ye team laphana abafunayo labafisa ukuncedisa njoba lizwile ongani kuyahlupha zafaka ama number laphana but over and above all we thank you so much Mr. and Mrs. Hloka for this. We have given abantu bekhombo something to celebrate, something positive really, because ngebhora with sport there's so much that we can do and Yes, true. achieve as a community, as a city, then as a country as well. On that note, sesivala sithi please remember to like, subscribe, share and engage us in the comment section. If you want Mr. and Mrs. Hloka back, write to us, we'll call them asiphuze. But what I'm saying to you, watch out for Combo United Football Club. Yes. See you guys next time. Thank you so much. Thank you. thank you